Amen. Dzidzai Pamuvonde. Dzidzai Pamuvonde, verse 28. Mako 13. Dzidzai Pamuvonde mufananidzo wawo, kana davi rawo rava nyoro, mashizha achitunga, munoziva kuti zhezha rava pedyo. Saizvozvo imiwo kana moona izvozvo zvichiitwa, zivai kuti wava pedyo pamukova. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, rudzi urwu harungatongopfuuri kusvikira izvozvo zvose zvaiitika. Denga nenyika zvichapfuura, asi mashoko angu haangatongopfuuri. Asi kana riri zuva iro nenguva iyo, hakuna unozviziva, kunyange vatumwa vokudenga, kunyange mwanakomana, asi Baba. Amen. Mose ndafunga kuti ndinopedzera ipapo pavhesi 32. Tikazviona zvakakodzera tichaendera mberi. Pane nyaya inobuda ipapo pavhesi 32 pokupedzisira ipapo. Asi kana riri zuva iro nenguva iyo, hakuna unozviziva, kunyange vatumwa vokudenga, kunyange mwanakomana, asi Baba. Iri shoko idama. Kana ukapuhwa dama, zvikanzi kunyevera ndewako. Hakuna unoziva mugomo wenyika. Zvikanzi Baba vari kudenga chete ndiwo anoziva kuti uchaguma rini. Ini somwanakomana wavo handizivi. Ndinongokutaurirai kuti garai makachenjerera. Pane chimwe chinhu chandinoda kuti murangarire. Mashoko aMwari kuna Abhurahama. Mwari zvaakasangana naAbhurahama nenyaya yeSodhoma neGomora richida kuparadzwa. Abhurahama akafunga kuti Sodhoma neGomora ndere vanhu vakaipa, vanhu vane uhipi usingaiti. Asi kune muzukuru wangu ariko Roti, anga ari mwana womunun'una kana kuti womukomana. Zvikanzi ariko, zvinododii? Nokuti nephew anongoti nephew, niece. Havana kudzidza fanga zvatikaita izvi zvekuti madedzera tinoita vana vomukoma kana vana vomunun'una. Zvakasiyana nekudedzera kwatinoita vana vehanzvadzi. Abhurahama wakaedza kureverera Sodhoma nokuipa kwavo. Mwari akamuvimbisa pose paaivareverera napo. Akati wakawana, kana tikawana nomumwe wakarurama, guta rose rinopona. Zvikanzi nokuda kwevashoma, nyangwe vashanu, tinoponesa guta rose. Abhurahama wakanga wabvira kunhamba dziri pamusoro, achiti akataura nhamba dziri pamusoro, ofunga futi kuti zvichida ngave nevanhu vakawanda. Vakanga vari vanhu vashoma ivavo vatiri kutaura. Handifungi kuti akapfidza 100. Zvikanzi 100 paguta vangawanikwa vakarurama mukati meguta. Zvikanzi tikavawana guta rinorarama. Akati 50. Zvikanzi tikavawana 50 vakarurama guta rinorarama.
zvikanzi ku 20 zvikanzi guta rinorarama kana tikavaona 20 vakarurama. Akapedzisira asvika kunana 10 nekunana 5 nguva dzose achifunga kuti dzimwe aposa. Akati rangarira Sodhoma neGomora akafunga pamusoro paro akati zvichida maybe 1 or 2 angapo 1 or 2 nemhuri dzavo vanhu vangade Mwari. Ndokwaakapedzisira asvika kubva kunana 100 akatoona kuti ari kutoroverera vanhu nokuti 100 vangashayikwa zvida mukati mei. Imi muHarare nogamba munosvitsa kana kuma 4 million. Toti tikawana isusu 100 vakarurama guta renyu hariparadzwa, tokwanisa kuvashaya 100 kubva pa 4 million. Tokwanisa kusvika kana kuma 5 ikoko kwakasvitswa naAbhurahama achitsvaga vakarurama kuti paite sei guta riponeswe vanhu vasafa. Chii chiri kutaurwa apa? Zvikanzi ndichatumidzira vatumwa vangu vaende kumativi mana enyika, kumhepo ina, vanokokorodza vose vakarurama vauya. Ndizvo zviri kutaurwa naAbhurahama. Abhurahama kuti kokorodzai kubva kumativi mana eguta iri. Kana makaona 4 ngavararama. Pakashayikwa 4 guta rakaparara. Murikuzviona, muzukuru wake akazozongopona nenyadzi. Chandinoda kutaura ipapo mashoko akataurwa naMwari asati aenda kunosangana naAbhurahama. Ngatiendei panyaya yacho tinzwe kuti panoti chii. Zvichanditora kuwana nokuti bhuku rangu iri radya mazuva akati zvida peji yacho haitopo. Ngareva kuti ndakati ndinongopedzisa chete kuita sei. Ndipedzise Mako ndobva ndariritaya nokuti ibhuku renhaka. Jehovha wakanga waita sungano naAbhurahama. Sungano yakanga yatovapa kare. Makaenda pachapter 18 ndo panobuda mashoko iwawo andiri kutsvaga. Endai pavhesi 16 ndo pandinotanga kuverengera. Zvikanzi zvino vaya varume vakasimuka vakabva ipapo vakatarira Sodhoma. Abhurahama akaenda navo achivaperekedza. Zvino Jehovha akati, ndichavanzira Abhurahama zvandinoita here? Ndoshoko guru randiri kudai riri pavhesi 17. Zvino Jehovha akati, ndichavanzira Abhurahama zvandinoita here? Abhurahama zvaachava rudzi rukuru rune simba, nendudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa maari, nokuti ndakamutsaura kuti arayire vana vake naveimba yake vanomutevera kuti vachengete nzira yaJehovha, vaite zvakarurama nezvakanaka, kuti Jehovha auyise pamusoro paAbhurahama izvo zvaakataura pamusoro pake. Ipapo Jehovha akati, kudanidzira kweSodhoma neGomora kukuru kwazvo, zvirokwazvo zvivi zvavo zvakaipa kwazvo. Ndichaburuka zvino kuti ndione izvo zvavaita, kana zvakafanana nokudanidzira kwavo kwakasvika kwandiri. Kana zvisina kudaro, ndichazviziva.
Jehovha akatumidzira vatumwa vake vakaenda naAbhurahama vakandomira pachikomo chakanga chakatarisa Sodhomu naGomora, vakatanga kunyeverana. Vatumwa vanga vatumidzirwei? Kundoona kuti zvokwadi tingawanewo kana mumwe chete here kana vaviri vakanaka vatingapondesa musoro, vangaita kuti guta iri ripone. Mwari vakanga uchizvidemba kuti ndakamboparadza Noa nenyika yose. Mazuva ano ndakaparadza nyika yose ndikaponesa Noa chete. Zvino ndozokera ipapo kuti ndoparadza guta rose. Zvikanzi sezvo ndakaparadza nemvura, iko zvino ndinoparadza nomoto, ndochenura nyika nemoto. Asi zvino pakati pavo hapana nomumwe here wakaita saJona. Jona akazouya zvake mumashure. Hapana nemumwe here wakaita saJona ungaparidzira vanhu ava kuti vatendeuke pazvivi zvavo. Pakati pavo ivo hapangawanikwe nemumwe wakarurama wakachengeta shoko rangu. Murikuzvinzwa? Zvikanzi vatumwa enda mukokorodza vakarora, makaona pane 1 or 2 muponesi. Pakanoshayikwa 1 or 2 akangobuda ndirokuti nemhuri yake. Asi iwawo mashoko abateiwa. Zvikanzi munhu uyu wekuita kwavo wakanga wasvikira kumhino dzaMwari. Kati zvino guta rakaipa rinotaurwa pasi pose kunzi rakaipa. Regedza ndinozvionera. Batisisai shoko iroro nekuti ishoko rakakomba. Vamwe vakadanidzira kuti guta rakati rakaipa. Murikuzvinzwa? Vanhu vakati vakaipa. Mwari akati vanhu vanyanyodemba, vanyanyotaura pamusoro pemunhu uyu kana pamusoro peguta iri. Regedza ndiburukire ndinoona kuti wakaipa. Wanike munhu iye ari nani kupfuura vamwe vose. Munofunga kuti Jehovha wakaitei pamusoro pevaidanidzira kuti munhu ngaaurawe? Munhu akatoonekwa akarurama kupfuura vanhu vose. Pavanhu vakarurama iye waitodedzwa kunzi wakarurama. Zvino munofunga kuti Jehovha nevaya vaireva nhema, vamanikidzi, vatuki navasvoma, vasingade munhu wakarurama, vangaitirwe chiiko naJehovha? Zvidzidzo zvatinowana zvakawanda kubva kwatarifeiwa naKristu kuya tichibva pavhesi 13. Samazuva eSodhomu naGomora, vaimwa waini nokubatwa, nokufeva, nokupomba, nokuroorana, nokuwanana, asi vakaparadzwa nomoto, sezvakanga zvakangoita mazuva aNoa. Murikunzwa? Vanhu vakarurama vakaenda kuSodhomu neGomora vakatowanikwa vane purobhuremu ndivo nevanhu veSodhomu neGomora. Zvikanzi varume avo tofanirwa kumbovatesta, tivaite zvatinoita varume vese kuno, tivate navo. Tsika yavo
vakatowana zvakaipa pamusoro pavatumwa vaMwari vakanga vapinda mumba maRoti. Zvikanzi, iwe Roti, unotorwa iwe pano, buditsa vanhu ava panze tivateste. Zvikanzi vakada kupinda nechisimba nokuti Roti ava vakanga vavhara mukova. Vakada kuzvivera Roti panze kuti vamutestei nokuti akanga achirambira navarume. Asi vatumwa vakamukwevera mukati vakavhara gonhi. Zvikanzi vakavadzimaidza vakaita samapofu. Vakatadza kuziva kuti gonhi riri pabanze. Vakarara vachitendereka ipapo vachiita samapenzi. Vakambenge vaedzwa zvanzi, ko, tine vasikana kapanapa, tokupai vasikana vanga vanambobvira vagona nemurume, mutesta iwavo. Vakaramba zvanzi, utiudze zvekuita iwewe, tisu tinoziva zvatoda kuita. Muri kupa hwaka. Asi nyaya yangu ndoramba ndakasimbira pamusoro payo. Manzwi aJehovha kuna Abhurahamu. Zvikanzi pavhesi 16. Vhesi 17 ndiyo yatiri kuda. Zvino Jehovha akati, ndichavanzira Abhurahama zvandinoita here? Vhesi 18. Abhurahama zvaachava rudzi rukuru rune simba, nendudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa maari. Nokuti ndakamutsaura kuti arayire vana vake navaimba yake vanomutevera kuti vachengete nzira yaJehovha, vaite zvakarurama nezvakanaka, kuti Jehovha auyise pamusoro paAbhurahama izvo zvaakataura pamusoro pake. Amen. Munoti madzibereki enyu akanga asingazivi zvakanaka nezvakarurama, zvitsvene zvaMwari. Makati madziteteguru enyu haana kumbobvira audzwa naMwari kana nechimwe. Musingatitauri kuti madziteteguru enyu iwawo akabva kupi. Zvino zvamunonamata musikavanhu, musikavanhu ane nzira dzake. Imi makatsauka sei? Hamuna kuzvitsaura zvenyu nokuti makaramba zvaMwari. Kana makamirira kuti Mwari atanga akutsaurai, haana kukutsaurai, akangokusiyai muchiita semaitirei. Akava nenyasha akati vachararama zvavo kusvikira pane makore 120 vafa zvavo. Handingatambanudze ruoko rwangu kuti ndivarove. Vachazviunzira kutukwa namadenda nokuparadzwa nezvikara. Vachazviunzira hondo. Vachazviunzira zvose zvakaipa pamusoro pavo, ini ndisina kutambanudza ruoko rwangu kana rumwe. Nokuti vachazvidanidzira kuti zviuye kwavari zvinobva mugomba rezvakaipa. Regedzai ndiregedze nditarire zvangu ndione maitiro avo. Ndakamutsaura kuti adzidzise vana vake zvakanaka nezvakarurama, rudzi rwake rwose kuti nderuropafadze, kana vakafamba pane zvakanaka nezvakarurama zvavo. Asi hazvichaita kuti Abhurahama ndingoita chinhu asingazive, ndinofanirwa kutanga ndamudza. Kristu Jesu mambo wedu wakanga wakanaka, wakanga uri mutsvene wakarurama. Asi Jehovha haana kumuudza kuti zuva rokupera kwenyika musi wani 31 December 2021. Haana kumbomutaurira izvozvo.
Haana kana nerimwe zuva raakamutaura kuti iri ndiro zuva rokupera kwenyika. Kwemi munozviwanepi? Kana Jehovha akatisira mukana wekuti tingatirai kuongorora, kana Jesu akatiudza zvinhu izvi kuti titirai kuongorora kuti nyika yakamira sei, ingaparadzwe rini, hazvireve kuti imi munoziva. Hapana mhosva unenge wataura kuti ndinofunga kuti nomusi wa10 January 2022 nyika ichaparara. Kufunga kwako pane zvawaona, pane zvawakakuleta. Kana ndinokwanisa kukakuleta, ndakakuudza izvo. Ndine mazuva andinawo. Pasina kubudisa kakuleta ndokwanisa kukuudzai kuti zvinhu zvakamira so musi wakati dzimwe nguva, gore rakati dzimwe nguva, nyika ingapera. Hakuna chakaipa ipapo, asi kuzonyengera vanhu uchitaura kuti nyika ichaparadzwa musi wakati. Murikuzwa zvandinotaura? Kuita estimation hakuna kushata, asi kutaura vanhu kuti ndizvo zvichaitika musi wakati, kutyisa vanhu zvavo. Chitema here? Ichitema kana uri muprofita wenhema kana uchitaura kuti nyika ichaparadzwa musi wakati. Wakataura kuti ini ndinofungirawo kuti nyika ichaparadzwa zvakati. Naizvozvo musaconcentrata pamusoro pekuparadzwa kwenyika. Concentratai pamusoro pemazuva enyu okurarama. Nyange zvakanzi 120 years vangane venyu vakasvitsa 120 years. MuZimbabwe mwe, kana ukasvitsa 33 unenge wararama chaiko. Unongorarama upenyu hwenyu kunge mombe zvenyu musingazivi kuti Mwari ariko, musingacherekedzi mafambiro enyu. Vanhu vari kuti kumakore ikoko vanotonyanya kuita zvakaipisisa, vakatopfuura vanotonyanyisa kuita zvakaipa. Chamuri kuvaverarira chii nekurombera chii wakanzi uchararama 33 years? Mazuva ako okushandira Mwari ndeapi? Chii chaungarakidza Mwari kuti ndizvo zvandakatakura mumaoko angu kana wasvika kwaari? Musatarira kuguma kwenyika, tarirai kuguma kwenyu. Nekuti musi wokuguma nyika izuva rimwe chete nomusi wokufa kwako. Uchafa ugomuka zuva rimwe chete. Wakafa nhasi wapera, unokwanisa kuita kana 2000 years from now. Isusu tichikaunda makore edu apanyika panapa tichafawo. Vamwe vagokaunda vanenge vakararama vagofa. After 2000 years hazvitomboita kunge wagara 2000 years. Zvangoita semusi mumwe chete wamborara wagwamuka. Hautomboziva kuti warara nguva. Naizvozvo fungai kuti muchafa, uyezve munokwanisa kufa nguva isipi. Shandirai Mwari, batirai Mwari. Toenda mberi zvakanaka. Mashoko iwawo mabatisisa eSodoma neGomora. Tidzokere zviri kuna Luka. Tachitaura pamusoro pevhesi yatanzwa yabuda chapter 13 verse 32. Zvanzi, asi kana riri zuva iro nenguva iyo hakuna unozviziva, kunyange vatumwa vokudenga, kunyange mwanakomana, asi Baba. Kana iwo wakarurama kupfuura mwanakomana, dzimwe nguva ungaudzwe, asi hauna kurarama kupfuura mwanakomana. Naizvozvo kana usina kururama kana kubwinya kwakafanana nokumwanakomana, uchagorevereko uchiti nyika ichapera musi wakati?
ziva zvekuponeswa kwako, ziva zvekutendeuka kwako, nokubudisa michero inoenderana nokutendeuka. Dzasi namazuva iwawo shure kwekutambudzika ikoko, zuva richasviba. Takazviita last time. Zvikanzi dzidzai pamuvonde, mufananidzo wawo. Kana davi rawo rava nyoro, mashizha achitunga, munoziva kuti zhezha rava pedyo. Amen. Saizvozvo imiwo, kana moona izvozvo zvichiitwa, zivai kuti wava pedyo pamukova. Amen. Izvi zvekutaurwa naJesu tinozviona mazuva ose, makore ose. Murikuzvinzwa? Zvinongoitika nepatani iyoyo yekuti kana ukada kuzvitarisira unofunga kuti nyika yazopera. Zvimwe zvacho zvinenge zvitokuafekta iwewe, kwete kuti zvekunzwa kunzi zviri kuitika kunyika yekure. Zvinenge zvichitoitika uchizviona kudai. Naizvozvo tingati chii pamusoro pezvinhu izvi zvatinonzwa nokuona? Nekuti zvinhu izvi zviri kutiparidzira kuti nyika yava pedyo nokupera. Zvino kana muchinzwa guhu nokuona zvifananidzo izvi, hamufungi kuti izuva rekutendeuka here nokuzvipira kuna Mwari? Kuti makakomborerwa kuti munotombozvinzwa nokuzviona. Vamwe havatombozvinzwa kana kuzviona kana kuzviziva kuti zviri. Hamufungi kuti inguva yekunyatsofungisisa kuti akomana ndiri mutadzi, ndakatadza pakati. Mwari ndiregererei. Ndinotendeuka kubva pazvivi zvangu. Ndoda kukushandirai imi. Ndoda kuita davi remuzambiringa wenyu, gwayana remafuro enyu. Ndive munhu unobudisa michero inokufadzai. Murikuzvinzwa? Ndive munhu unoteerera kushoko renyu, kuteerera kuna Ishe wangu Jesu Kristu, ndichifamba pamakwara akanaka. Zvakataurwa zviya kunani? Kuna Abraham, kufamba nokururama noutsvene, kuti muropafadzwe kumarudzi enyu ose, kuti uropafadzwe panguva duku yauri kurarama iyoyo. Uone zvitsvene zvaMwari zvichiitika, uone simba raMwari richishanda mukati meupenyu. Uchinyatsoziva kuti uyu ndiMwari uri kuita zvinhu izvi. Handina kumbobvira ndaenda kun'anga, handina kuenda kuMozambique kunotsvaga chii. Ndakanamata kuna Mwari. Ndakafamba pamakwara ake okururama, ndichichengetedza mitemo yake nokudya shoko rake mazuva ose. Ndakaita zvaakareva. Ndikaona simba raMwari richishanda. Kutenda kwenyu kukaita sei? Kukawedzerwa. Dzidzai pamuvonde. Fungisisai. Muzive kuti hamusi panyika pano nokusingaperi. Hama dzedu zhinji dzinongoerekana dzatorwa tisingatombofungidziri. Vana vedu, madzibaba edu, vakomana vanin'ina, hanzvadzi, vazukuru, madzimbuya, madzibamukuru nemadzibamunini, nemadzimai guru nemadzimai nini, vanotorwa nenguva isipi tisingafungidziri. Isi tine zvatakatopurana muupenyu navo. Inzwai kuparidza kwaKristu.
mubatisise shoko rake. Zviro kwazvo ndinoti kwamuri, rudzi urwu harungatongopfuuri kusvikira izvozvo zvose zvaiitika. Vanhu ava vakafa kare kare. Kwakauya nemamwe marudzi, kwakauya mamwe magenerations akaona the same thing, akati Mwari wouya iko zvinezvi. Naizvozvo chinzwai kudai, vanodanidzira vaya vachiti Mwari wouya, hamufungi kuti tingadai tichivateerera? Ingoti pane munhu zvaaona, hongu akarashika zvake, ari kufunga kuti anoziva zuva rekuuya kwaMwari. Izvozvo haazive, tinozviziva. Asi chii chaari kuona chiri kuitika, chiri kurakidza kuti zvichida Mwari wouya? Kana ari kuzviona isi tisiri kuzviona, zvinotaura chii pamusoro pedu? Matorashikirwa nenguva kare. Panze pekuti muchitsvaga zvinhu izvozvo zvaaona, maakutotsvaga chii? Mwari. Nekuti nguva yapachona yaimboswera muchitarisa kuti makore azomira sei, pasi pazondengendeka here, mvura yazoita nemurove here, yakukura nyangwe kuEurope here, ko kuChina, ko kuAmerica, ko kuAfrica. Eloise naKenneth naIdai, hakuchina nguva yekuswera kufunga izvozvo. Yava nguva yekunamata chete nekusandura nzira dzenyu. Sandurai maitiro enyu. Hatisi kuti MDC, tiri kuti sandurai maitiro enyu, muite sezvinodiwa naMwari. Generation after generation muri kuita muforo wekupinda mugehena. Hakuna unotirimuka kana one day vanhu vakatukwa naMwari vasingadzoke pazvivi zvavo. Itonge zvinonzi mune kesi yamakanyorwa pahuma apa. Dai mambozvitarisisa muone kuti hapana chamakanyorwa here pahuma choumweya chiri kukunangisai kugehena kudai. Makazviwana kupi inhamo here yakakonzera kuti murombe, muite chihure, muite varoyi, musimbe nen'anga namasvikiro nezvimwe zvinhu zvose? Inhamo here? Ko Mwari waIsraeri ari kupi? Mwari akasika madzibaba enyu, akasika vanhu vose vapasi, uri kupi? Ko Ishe Jesu Kristu mwanakomana wake uripi? Danidzirai kwaari. Zvichida kana asiri kupindura, hamusi kudanidzirisa. Ndakukutaurirai sezvakataurirwa, zvakataurwa nani? NaErija pagomo reKamera achitaura vaprofita vaBhaari. Nokuti makasimba naBhaari, unokwanisa kunge uri murombo wokupedzisira panyika, asi uchiona simba raMwari richiitika, uchinzwa Mwari achitaura newe. Mwari haana kumboti vanhu vachagara mudzimba dzakanaka ndo vaanofarira. Akati unoteerera shoko rake nokumunzwa. Musatarisire zvakanaka, tarisirai Mwari. Rangarirai kuti Kristu wakanga angori munhu aingopembereka nenyika, asina kana sutukesi chaiyo angasi. Mukadzi haana, zvose haana, akanga angori rombe
achifamba. Akati ndikufambirei, ndikufambira kuti imi mupone. Dai wakada zvekuswera achigara mudzimba dzinodhura achitsvaga upfumi, dai tose tisina kuponeswa. Asi wakasarudza kuti vanhu ava ngavapone, ini ndishaye kana chinhu zvangu. Zvino kana pane mumwe wakakufirai wakaenderana, wakasvika pakadaro kuti imi mupone, hamugoniwo kana kungozvifirawo zvenyu kuti mupone imi. Kungozvifira paduku kuti aiwa haina handichabata zvakaipa izvo. Kungozvifira iwe pachako kungoti ini ndafa kunyika inini, zvinoitwa nana nenyika handichaita. Handichaswera ndichiteedza zvakati, ndakuteedza zvoumwari. Zviduku duku izvozvo zvoga. Kana uchitadza kuzvifira iwewe, uda kuzofirwa nani? Kristu wakauya akaenda. Nyangwe zvakadaro iwe unongoramba uchitadza. Saka chizvifira nhasi. Ufe kuzvivi. Ifai kuzvivi. Muite zvakarurama zvoga. Mutsvage zvakarurama. Aiwa hama dzangu, ndinokudai, ndinokudanai, ndinokutsvakai. Zviponesei. Ini hapana pandichakuponesai. Ndinouya ndichitaura zvakataurwa naKristu. Ndinouya ndichitaura zvakataurwa naMwari. Hapana pandichakuponesai. Mununuri wenyu akaita basa rose akapedza. Zvino kana musingatore mukana iwowo kuti makanunurwa kare, muchiramba muchitiza, ini ndini pandinozokukwanisai imi. Ini ndinoda kuponesa upenyu hwangu, nekuti hakuna ungakwanisa kundiponesa. Rangarirai zvinhu zvinofungisisa pamusoro pazvo. Mutendeuke. Amen. Amen. Hanzi denga nenyika zvichapfuura, asi mashoko angu haangatongopfuuri. Zvanzi mashoko angu achauya pakuitika, haaregedze kuitika. Ipapo panotinetsei, nekuti kana achitaura kudaro ari kutaurawo pamusoro pemurayiro. Kuti ucharamba uripo, kuti zvose zvakarebwa navaprofita zvicharamba zviripo, zvose zvakarebwa pamusoro pake zvichavepo, zvose zvakataura kugospera zvichavapo, zvose zvakadudzirwa pamusoro pake, zvakataurwa pamusoro pake navadzidzi vake zvichavapo, nekuti ndiwo mashoko ake. Anogara nokusingaperi. Zvinonzi munhu kana wakamhanya pamujaho, unotarira kuti uchaguma. Kana waguma pamwe waruza zvako woenda usina, nokuti uri haruna. Asi kana wahwinawo unotarisirawo mubayiro wako. Murikuona? Saizvozvo tinomhanya takatarisira mubayiro. Tinenge tatozviona tatohwina. Dai taiziva kuti hatisi kuzohwina, tingadai tisina kumhanya mujaho iwowo.
tine hope, tine tariro, tinovimba kuti hatichahwina chete. Ndosaka tichimhanya muresu. Kana tikamhanya muresi tisingatarire kuwina, zvinoreva kuti tava corrupt. Tine huori. Muchenjere kuti pakati penyu pane vamwe vanomhanya mujaho vasingatarire kuwina. Vanhu ivava varipo pakati penyu. Munoona nemavaitiro avo, namatauriro avo, namararamiro avo. Vanhu vakatozvitarira zvavo gehena. Musafanana navo. Musafunga kuti muri nani pavari. Hamuzi nani kuti. Nekuti vari kurwira imwe direction, imi muri kurwira imwe direction. Imi ndimi mutori kwekupedzisira kwevanhu vari kuenda kuna Mwari. Havatone mubayiro wavo kare wavakapuwa naSatani. Musatarira vanhu ivavo muchifunga kuti muri nani kupfuura ivo. Tarirai vari kugona, vari kushingairira pazvinhu zvaMwari. Handisi kuti itai saivo, kwete. Asi itai zvinhu zvinodikanwa naMwari. Nekuti makazviitira mufananidzo, mifananidzo pane painokanganisa ivo mukateerera mufananidzo. Naizvozvo kana iri mifananidzo yenyu yamunofarira, hamungabvume kuti yatadza. Muchaedza kuidhifenda mukarashika. VaFarisi navaSadhusi vainamata mufananidzo. Zvokwadi payakauya zvikanzi iyi ndiyo zvokwadi, vakaramba vakatevedzera mufananidzo, nekuti vakati mufananidzo haunganyadziswi, unomira ucharamba uripo. Zvikanzi aiwa iyi ndiyo zvokwadi, vakaramba zvokwadi vachiziva kuti zvokwadi. Nekuti vada kutry kusevha image yechifananidzo. Itai nepose pamunogona kuita zvakanaka nezvakanaka. Asi kana riri zuva iro nenguva iyo, hakuna unoziva kunyange vatumwa vokudenga, kunyange mwanakomana, asi Baba. Chenjerai murinde nokunyengetera, nokuti hamuzivi kuti nguva ichasvika rini. Tikare takatarisira tanga tichangotaura munguva dzose idzi kuti haiwa, ngatigare takatarira denga, ngatigare tichishandira denga, tichitseketudza, tichikorekta patiri kutadza, tichitseketudza. Hazvina kumbonzi vanhu havangavi perfect. Vanhu vanokwanisa kuita perfect kana vachida. Imi rwirai kuva perfect. Musarwire kuva nezvivi. Musaite kunge vanhu vasina tariro, vasina ruvimbo. Zvikanzi tarirai kuna Kristu, iye wakanga asina chitadzo, mude kuita saiye. Nokuti munozvidana nezita rake, ati munozviti imi muri vaKristu, maChristians. Naizvozvo chivai vatsvene. Rindai nokunyengetera. Amen. Kurinda kuita sei? Kutaririra. Zvida vamwe munokanganisa mukati kurara, kwete. Kuti murare, kutadza kurara, kwete. Zvikanzi gadzirai paunomuka ipapo. Mwari chakati, Mwari chakati, Mwari chakati. Nguva dzose iva perfect. Ndozvokutaura. Ndokurindira ikoko. Gara makagadzirira kuti Mwari angangouya nguva izipi. Nokuti hamuzive nguva. Naizvozvo rindai nokuti hamuzive musi mwene wemba waanouya nawo
kana madeko, kana pakati pousiku, kana pakurira kwehuku, kana mangwanani. Vamwe vanhu vakataura pamusoro pe"the Grim Reaper". Zvikanzi pane munhu unouya uchiunganidza masouls achienda nawo kugehena. Unouya nenguva isipi. Unoda kuti mutore chimwe chidzidzo pamusoro ipapo, kuti fungai kufa kwenyu hakuridzirwe bhero kunzi makufa. Vakakomborerwa vaya vanenge vachigariswa mujeri kwemakore 2020 vachinzi hai muri padeath row, muchafa. Vachiziva kuti kana makore kana 10 apera ndichaurama. Munhu akadaro angaedze kushingairira Mwari. Nyange zvake pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichimunetsa panguva iyo, nokuti hapana munhu dzimwe nguva unogamuchira kufa kana kuudzwa nokuziviswa zuva rake rokufa. Zvinokwanisa kutomuita kuti apenge mazuva panenge achipera. Wakarwadziwa pamusoro pekupera kwake kupera kwamazuva panze pekuti anga achishandira Mwari. Mukuona wakakomborerwa munhu unopuwa death sentence nokuti unoziva musi wacho kuti ndakachengetedzwa zvangu, kana pasina chandiwana musi wakati ndinofa. Asi imi munenge muchingombeya nenzira, munenge muchiti makasununguka, hamuzivi musi wamunofa. Munogara munyika dzakanaka, vamwe munogara makore akawanda chaizvo, vazhinji vanogara makore akawanda. Asi tarirai, zvinhu zvamunoti kunaka kwoupenyu zvinokubvisai pana Mwari. Zvinhu zvamuri kuita kuti murarame kusvikira makore ese iwawo zviri kukubvisai pana Mwari. Muri kuona? Kuzoedza kuzvishingirira mazuva apera, muri kukundikana. Murarama kana 100 years, but mokundikana kupinda kudenga. Mawedza kuda kunamata mazuva akupedzisira, but zviri kuramba. Kuti munyatsogadzirika, so zviri kuramba. Imi makagara zvakanaka, hamuna chamunoshaya. Mungadai muchitotseketudza kutenda kuna Mwari. Asi zviri kukukonesai chii? Zvida kugara zvakanaka kwamakaita. Zviri nani kuti mutarisire pamakore mashoma, mugare muchiziva, muchirarama zuva rimwe nerimwe, muchifunga kuti ndiro zuva ramungangofa. Kuti haiwa, kana ndikafa nhasi, da kuti Mwari andiwana ndaita chakati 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 nhasi. Kuri kuti da kuti Mwari andiwana ndaita chakati chakati mangwana, nhasi uno ndoda kuita zvakati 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 zvokuti ndifadze Mwari. Pana zvandinenge ndamubatira. Uyezve handisi kuzoita chakati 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 nokuti Jehovha haazvide, handisi kuzviita. Da kuti andiwane ndakagadzirira, ndakachena, angosvika achindisimudza ndichienda kudenga. Muri kupanzwa napoka. Zviri nani kushingairira upenyu huduku duku, uchishanda mazuva ako ose, uchiisa 100% effort pane zvinhu zvoumwari, nokuti urarame makore 100 pasina chingaverengwa kuti chawakaitawo kuna Mwari chinomuyemura. Rangarira kuti pamakore akawanda zvaunoita nhasi zvinokanganikwa. Woita chinhu nhasi une 40 years, worarama dzimwe 60 years. Unofunga kuti Mwari acharimemba kuti wakazoita chakati une 40 years? Kwete. Zvinotoda kana uchimaintaina kururama kwakanaka, ndokuti zvikaunda, otherwise zvinoshaya basa. Zvinenge zvakuverengwa sekunzi wakangoitawo chimwe chinhu semumwewo wavanhu. Vanhu vanongoitawo izvozvo.
ehe waidana muzita rangu 40 years ago, emanje wane 8. Tarisa zvimwe zvose zvoipi zvawakaita. Saka chii chinotiudza kuti pawakaita ichi waidana muzita rangu, iwe wakazoita zvimwe zvakaipa zvizhinji kudai? Zvirinani kuti dai wakafa zvakaona 40 years pawaita zvinhu zvakanaka izvo. Mwari achiona kuti munhu ari kuita zvakanaka, obva afa. Kana kuti uzounganidza zvakanaka nezvakaipa, zvingapinde mudura rimwe chete. Zvimwe zvinofanirwa kupiswa, zvimwe zvinofanirwa kurarama, hazvingave pamwe chete zvose. Kuti arege kuuya kamwe kamwe akakuwanai muvete, zvandinokuudzai imi ndinoudza vose ndichiti rindai. Kurara kwekutaurwa apa kusi kurara kwekurara hope pamubhedha. Kana zvinzi munhu uvete, munhu wakafa, mukunzwa, wakafa hauna chibetsero kunamwe. Kutenda kwako kwakafa. Kana zvinzi une upenyu, kutenda kwako kwakachangamuka. Mukunzwa, uri kubata zvinogamuchirwa kuna Mwari. Mararamiro ako namatendero ako akanaka. Asi kana muvete kwakafa, kutenda kwenyu hakuna maturo. Musawanikwa muvete, musingabati zvinofadza Mwari. Haiwa hama adiwa, chengetedzai murayiro yaMwari. Tasvika pamagumo echapter 13 pamusoro pekuputswa kweJerusarema nokudzoka kwaKristu. Zvichida zvakanaka kuti mutange mambopunzika kuti mweya yenyu inipiswe, mweya yenyu inipiswe, mugodzoka kuna Mwari. Jesu agomuka zvakare nesimba mukati menyu. Nekuti makasaputsika hamumukezve. Zvikanzi mbeu yakasadyarwa muvhu haingebude ikabuditsa zvibereko. Mbeu yakasadyarwa muvhu, yakasandofa muvhu, haingakure ikabuditsa zvibereko. Mazvona, zvichida zvirinani kuti mumboputswa, muninipiswe, mugomuka muchida Mwari, muchishingairira pazvinhu zvaMwari. VaIsraeri panguva dzose pavaitadza, Mwari waivaputsa, nekuti kutadza kwavo kwaienderera. Kwaitoenda kana majenereshini, vonyengedzera Mwari nokunamata nokuchema nokuda kwokutambudzwa navavengi vavo. Zvavaiwana zviya zveguta ravo, vachidya vakasununguka, vachimwa, vachifara. Sepamazuva aJoshua kana pamazuva aDhavhidhi naSoromoni, zvaizoshayika Mwari wavarova, vaakutambudzwa. Voshuvira zvinhu izvozvo, vochema kuna Mwari. Mwari aitora kana nguva achivamutsira mununuro. Dzimwe nguva mununuro aitotanga kuzvarwa sanhasi, imi muri pakati penhamo. Paanozoita 20 years from now, ndo paanozotanga kukununura. Akutanga kukurwira. Murikuzviona? Zvanzi chisi hachiyere musi wachaita sei? Ucharimwa. Musatadza nebhoni. Nekuti zvinotora nguva kuti munhu auye. Kuti munhu akurwirei.
Rangarirai kuitira zvakanaka Mwari wenyu, muchichengetedza mitemo yake. Ndini Mwari wenyu, wakakubudisai munyika yeIjipita. Musava navamwe mwari kunze kwangu. Musazviitire zvifananidzo zvezvinhu zviri pasi panyika, kuzasi kumumvura kana kumusoro kudenga. Nokuti ndini Mwari une godo, unorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kusvikira kune rudzi rwechitatu nerwechina kwavanondivenga, ndichiitira zvakanaka vanondida, vanochengeta murayiro yangu. Ndichavaropafadza kusvikira kune marudzi ane zviuru zvamazana. Musareva zita raMwari wenyu pasina, nokuti angarege kupa mhosva munhu unoreva zita rangu pasina. Chengetedzai masabata ano, muzoredzane imi navana venyu, navaranda venyu, navaeni vari mukati mamasuo enyu. Murangarire kuti makanga muri varandawo kuIjipita. Mwari akakubudisai nechanza chine samba, chanza chine simba neruoko rwakatambanudzwa. Kudzai baba wenyu namai venyu, sezvamakarayirwa naJehovha Mwari wenyu, kuti mazuva enyu agova mazhinji panyika yamunopuwa naJehovha Mwari wenyu. Musaurayana, musabirana, musaita upombwe, musareverana nhema, musaita ruchivo. Mwari ngaakubatsirei kuchengeta murayiro yake neshoko, kuti mugare makagadzirira, mugare makarindira kuuya kwaIshe wedu Jesu Kristu. Musavate, musanakidzwe nehope, musanakidzwe nerufu mukati tazorora, asi ifai kuzvivi muponeswe. Hama vadiwa, kusvika tichisangana zvakare, Mwari ngaakukomborei, ngaachengetedze shoko rake mukati mepfungwa dzenyu, akuropafadzei pamafambiro enyu. Muzita raBaba neMwana neMweya Mutsvene. Ndini wenyu muparidzi wangu.